Kulendi wangu mningina wewe pachivhitivhiti chine mukurumbira chivhitivhiti chedu icho yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kuliand. Kana ndichinge ndadzoka ndauya kudai so panenge pasina kumira zvakanaka. Iko zvinezvi mhuri yeZimbabwe tiri kunzwa kuti zvoni pane mukomana anonzi Alan Chipoi ari kunzi zvoni asuwa President Emmerson Mnangagwa nekudzinga kwavakaita Jesse Majome as the chairperson of Zimbabwe Human Rights Commission. Ndo mamiriro akaita nyaya yacho iko zvinezvi zvekuti zviri kutotemesa vanhu vakawanda musoro vari kushamisika kuti president akusungiswa bozi zvinhu zvekuti kaunonzwa kuti iwe titongoziva kuti malawsuit wana machinji zvekusuwana zve ndikukusuwa for doing this ndikukusuwa for doing this why wakaita izvi why wakadidi zvinhu zvekuti zvaingoitwa masocialites nevamwe vanhu vanenge vangoriwo munyika vangoriwo just my individuals kwete kuna head of state zvinhu zvokuti panenge pachitopisa but handizivi kuti nyaya yacho ichaperera kupi because ndozviziva kuti nyaya dzindingadai so dzinenge dzichitemesa musoro vanhu vachinetsana vachiita sei unongoziva kuti nyaya dzisi dzekungonetsana nekungokonesana at the end of the day panongonzi abai wangaita se ngabude ndo mamiriro akaita chinhu chacho. I don't want to waste much of your time ndichiramba ndichitaura because a lot is going on zvakawanda zviri loading pane zvimwe zviri kutaurika futi panapa zvandinoda kuti munzwisise asi kana muchinge mazosangana neflyer richapota richibudikira pane kambani inonzi Education Research kune vanoda kuzoregisterwa makambani nekuvhurwa maFNB business accounts munovabata vanokuitirai handiti musina mawork permit kana mastudy permits paipai ndo basa ravo chairo vanokusoterai muri kwamuri ikoko ivo vari kwavari so ndegedzai ndibva ndangosiya panapa muchinzwa ndingoti tu varume handitaura kuti Zimbabwe kai yakuzondengendeka ka musamwa ndiri kutamba ndini Dr. D ndiri kutaura varume vazukuramba anaenda bata mashoko angu ndati handiri kuseka ndaZimbabwe yakuzondengendeka kachiri kundengendeka kuzunza homwe dzevadzvanyiriri ndii ndiri kutaura ndaZimbabwe yakuzondengendeka kuzunza homwe dzevadzvanyiriri hakuna kani chichasingazivi pane muzukuru wambuya neyanda ndini komanda wemweya Dr. D ndinoda kuti nyatso kuti munyatso kukwana munyatso kunzwa kuti ishura ina handina shura ini ndati ndiri kuzava naZimbabwe pandiri panapa kapa ndiri pasi pemuti mubvute ndakabata mucheka mutema but hamudi kunizwa hamudi kunzwa handizivi kuti moda kuzozwa nenzira ipi ndokusaka ndichikutaurirai kuti kana makunzwa tsori yakurira pakai please I appeal again please pakai ndati ndini Dr. D ndakataura ED ndikati iwewe kana une simba rikunosvika kuZimbabwe ruinzi uchida kuzviita munhu mutapa uya ini undinhonge pano pabakura ndiri uone kuti unosva sei ndonzi Zimbabwe ndikuda kuti vana veZimbabwe vese vaite rusununguko mwana wese weZimbabwe aite rusununguko and I'm not joking inaziva zvamuswera muchitaura zvazvo no I'm not that kind of kwakuedzaka ndati kwakuedzaka komanda wemweya womubako ndati kwakuedzaka ini ndauda kuti Zimbabwe ichitinhira
nevari kung'ombe vese vasaza kuti Zimbabwe tina makorokoza muchanzwa kuti muchenjeri makorokoza futi ndekuti Zimbabwe chatinire handi kuti muri kutsvaga mari kutsvaga inhamo because hakuna mabasa asi muchenjere mukanzwa tsuriorira budai mumapako mamuri ndekuti Zimbabwe chatinira ndekuti zvatisadonhedza isusu zvakaipa mununzere vana Zimbabwe ndati zvatisadonhedza zvakaipa Zimbabwe inondengendeka iyi ndukuzai ini komande wemweya Dr. D inondengendeka ne1 hour chaiyo ndakakuzai kuti 4 hours hadziperi indonobata id handisi kuseka ka ndotorevesa indoda kusiyana ndapedza basa rangu ndiri mutumwa asi ndoda kusiyana ndapedza basa rangu asi handiurawi no never I'm 71 years of age now. That's it. 71 years of age now. Pandiri pano Dr. D. Makore musango ndinoisa kusaiti. Makore chikoro ndinoisa kusaiti. Makore kudhedha musoro ndio ari very important kwandiri. Kwa ndio chichupa chandinacho. Kudhedha musoro vanhu vasingazivi. Handendezvo. Kuzumburudza pfungwa mubrain. Futi apa dzinokwana here. Apa pari kubuda ropa here apa. Pane pari kulika. Panosona nepapi. Ndipe ichi chespanera number 1, 2, 3 chi scissors what chi kesha 1, 2, 3 ndotokuzaika zvimwe zvinhu zvamusingazivi. Maliza apa 1, 2, 3 ini Dr. D ndichisona misoro yevanhu vasinganzwisisi asi ndinoda kuzosona musoro wani waEmerson E.D. Mnangagwa apa asi kuseka wandi kudaro ini ndakatozvikwanira handisi uyawo mahumbwe uyawo zvemahumbwe etamega ndakakuzai kudhara wanzi ishi zvemakwesiri amen CRB amen baba hazvineinini ini ndi mutumwa wambuya nehanda ari kuzosunungura Zimbabwe ndatiyo Mnangagwa secha makomo ese mabako ese ari muZimbabwe uya undione ndisati ndabuda unosha wavakauraya vakwana ava asika chandinonesa komanda wemweyaka uchandiudza kuti uyu ndakadai uyu ndikadai uyu ndikadai uchavapedza otherwise totova neshort number tontoziva nhamba dzakakwana iwo chata vakabhinyarira here kuuraya vanhu kuya anzani ko ndakutomuka mufana wokugurure wokunopona nevasina nemhosva makasiyana chi ever more ndizvo ya zimene pamo anyway ndizvo ka iwo hauna kumbosiyana anyway anymore ya amakangofanana zvino ini Dr. D please ndapota handinene zvokuti kuna Chiwenga handine zvokuti kuna Chamisa handine zvokuti kuna Namonzora no ndini Dr. D ndati ndiri muno muZimbabwe I don't care
whatever comes to me, I don't care. Ndikufira muno andoda kusiya vana veZimbabwe vasununguka. Ndikurwira hondo yechimurenga yandakapukunyuka vadiwa, asi kusireni Mnangagwa ndati wadini kungosarenda kuti ndaneta hazvi kutorere kana 1 minute kana 2 minutes. Wadirei kuti iweuka wakubvudza kupinda mudangwa reshumba? Why? Because why dzakuka dzaunopa chikafu zvese chinzwe. Ndautaura kwauri, ndaupa example yegwai. Wamuzezvize mhere kwete iwe haurizi mhere. Mhere chanorezera kuchikurupi ndini ndiri kutaura. Ini ndiri muzukuru wambuya nehanda ini akazvikwanira. Muchandoona ndiri paState House. Iyo broadcast yavo iyi inotaura zvina nebasa rese. Musi wechataura zvine basa rese. Zvichaonekwa nepasi rese kundo zvaitika kuZimbabwe izvi. Neni ndini komanda wemweni. Ndikuziva mapanzi ese achapfutidza moto kwete zvefani. Asi we Mnangagwa tengeni inini ndini ndobata iwewe. Ava boys zangu zoita zvazvinoita masoja angu achafuridza kuti pese pane mhere achaizima mhere iyo vakomana vangu. Ini vakomana mbuya nehanda kwete vangu vachazima. Ini ndiri komanda, ndini Dr. D. It's not a foul game. Asi kutamba kani. Ndati imimi vazukuru vamanana mukanza tsuriorera pakai gara mudzimba dzenyu mani, hamuna pfuti mani. Ini komanda ndinchati let's go on. Ndati we are now ready to strike. Tama cobra nyoka no mess. Hapasina hurukuru apa. Wakomana muchamhanya. Muchamhanya wakomana. Ndati hakuna kwamunoenda nako. Ndati muchamhanya varume. Ivava mbavha idzi vachamhanya, vachaona ndondo. Ndakagara navauza ndikati vanoda kubuda buda inguva yechipo. Asi kwakuti hakusina nguva yacho. Fire Force povu. That Fire Force povu munyika medu. Hakuna anotivhunza kani. Ende hakuna nyika inopindira futi. Tozvitira tega. Hatakasunungura tega. Natoziva kuti kwanzi hatidi kana anoti basa. Zvatiri izvozvo takatozvikwanira izvozvo. Apa ndikurevesa Zimbabwe yauzonengendeka ropa rauzodeuka kuState House kuzvidire kwavo. Ndati neanenge akabata futi ndaupai mimi vakomana vanoshanda kuState House. Ndaupai 2 days usabata futi. Andauza kuti vanorebesa hureva ndovatoda. Vane huro zenge zemajirafu idzi. Please napota. Chita zvandiri kutaura. Hamuzombofi makati vana vaED never. Ari kushandisai.
Muzema kwa mwana State House. Ndata muvi makamboita manaidi. Ari kukushandisai. Ndini komanda wemwe. Dr. D. Ndate murushandisa naidi. Imimi pande kusvika cheteka. Please, ndikangona akabata futi chete. Futi mune kune inonzi front line fire force. Mubazi. Ndati kune inonzi chi front line fire force. Povu yapanduka. Ndapota. Ndati please kana suriorira musabuda munofira mahara. Gara mzimba menyu. Azvitori kana 4 hours. Zimbabwe ya mhemberero. Ndini ndikutaura. Zozose tirikuda kuzotsvaira. Ndakaudzai kuti aina asichenjera kuti kumupeto kosara inda. Ndoda kubva tadzvanya nenda dzacho zvopera. Kusakura nekuzunza tobva takanda kureva kuti kana soro racho haribvi rakamera sei, oro mvura yakanaya sei, soro iro haribude futi. Ndini ndiri kutaura komanda umwe. Asi kusekeni. Ndati munanga kugana nharo ngawarichore pandiri ndiri muZimbabwe right now. Ndigere pasi pemuti. Ndakabata mucheka wangu mutema. Ngawe. Ndianotanga kutsva kusati tapedza nyaya dzeso. Choda kurova zvimwe zvisingamboiti. Ndoda Zimbabwe inenge. Ndini ndiri kutaura. Not earthquake. Asi Zimbabwe inenge. Ndiri kutaura vadiwa. Mutare, Bulawayo, Kwekwe, Kadoma, Zvishavane, Chinhoi, amene kokunana Zambeziko. Ndini ndiri kutaura. Teerera mashoko andiri kutaura. Ndati mukazasuriorira nomo mota inofamba. Hakuna izvozvo. Ndini ndiri kutaura. Ndati ndini muzukuru wambuya nehanda ini. Tese tiri vazukuru wambuya nehanda. But kuna komanda. Komanda ndini. Ready. Tama Cobra. Fire Force. Ready to strike. Munanga wanautaura kuti you are cornered. Chaumira kustrike kwachete. Asi handiti ufe. Ndakukubata. Ngozi wakashutiwa umbowo wese wabva waita mudundu. Tozoubvunza kunani. Toda kuti iwe uzopindura zvese zvawakaita. Kubva uku kusango. Newo pamuchinguriwe. Ndini ndokutati. Unofunga handizivi zvawakaita iwewe pana tongogara. Ndokubvunza. Iwo pamuchinguriwe. Unofunga handizivi here zvawakaita pana tongogara. Hausiwo here wakapedzisa tongogara iwe. Ndini komande wemweya ini. Ndini Dr. D. Varume. Yo paiwoka. Ndofunga namunangagwaka muri boyfriend and girlfriend. Modanana. Ndimi makaronga kufa kwatongogara ini. Muchifunga kuti muri kuzviita hakuna vanoona. Ndini komande wemweya. Ndakazviona zvese. Yo paiwewe. You're the most dangerous woman in Zimbabwe. Nazi ndikuzvitaura. Ini muzukuru wambuya nehanda. Komanda wemweya, komanda webako. Iwewe opa muchinguri. You're the most dangerous woman in Zimbabwe. If not America, Africa. Iwe
unozama fira atongogara iwe opa muchinguri zvinoka fire force povu ngangani ndati ndavamo ndiri muZimbabwe asi anoda ngavanditore inasichoka mabhunini no nix haana teme kutambisa zvamunoita izvi ina handisi geseni no musanda ina handisi nox chivero no musatambisa nguva yenyu iyi ndindi Dr. D komanda wemweya webako opaka ndoda kuti uzonyora statement iwe wega uchongogara akafa sei asi kuda kutaurira vamwari asi kuda iwe yoko id dhodhiri umwe nemwana ngane mapeji ake hakuna anosara kana ndichapira kunana lukauti masuku kwese kwekwe ndati handina peji handisina kuvaona chitepo iyo pepe aruzembe ane kamota kake VW kake blue mofunga ine handizisi ndikuvuza am I stupid ndimi makamuita zvese izvozvo zvemabhomba izvozvo ndati iyo id ndoda kukuita ukubata koti yacho haina vanzani vana mahlava kune koti kushaya koti yevakomana vane ropa kumeso kwavo vakazozwa neropa ndo madzaji akwe achakutonga iwe vane ropa kumeso noti vane tai kwete vane uniform dzavo idzi iwe uchatongwa nevane ropa onzisa munangagwa uchatongwa nevane ropa iwe kokure hani mamanje handa uza 30 May yaupo momwe ndiri kutamba nini ndati ndini Dr. D komanda umweya atisimboita zvifani vacharudurura zvese kubva kuna Itaiza Mara tinazvo tozoda kuti ivo vatiratidze kuti vakaisa kupi vana ava vega zvimwe takuziva iwo id ushandiudza ndokapona matebherere ndiyo gukuraundi hauziwe kachinye pandiuze ndiweka oma matebherere mandebere ese ari kufara iwewe no sorry zvakadarika iwe zvodarika kuZambia kwako kwakazvairwa hausi mwana weropa reZimbabwe ndakuti areni rurimi rwambuya nehanda hausi mwana weropa reZimbabwe never ndini komanda wemweya ini Dr. D ndati ndikuziva vana veZimbabwe be very careful mukanzwa suriorera please ndapota garai muzimba dzenyu handizvo very good ndakuudzai kekupedzisira muna mato Jesu Kristu tenzi wemweya chititungamirira rwondo rwedu ruwe rutsvene kuburikidza nezita rake iye mbuya nehanda nekusingaperi amen.